Yesu akati, Jesus said kwavari, to them, zvokudya zvangu my food ndezvokuita is to do kuda the will kwowakandituma of him who sent me, nokupedza and to finish basa his work, rake his work. ndakakukudzai I have glorified you panika on the earth. ndapedza I have finished basa the work ramandipa which you have given kuti ndiite. me to do. Saka masikati ano So this afternoon zvokudya zvangu my food hachisi is not chingwa, bread. zvokudya zvangu My food ndezvokuita is to do kuda will kwake his nokupedza and to finish basa work rake, his. nokuti ndinoda For I want kumukudza to glorify him panyika on earth. ndinopedza I finish basa work rakandipa he gave me. kupedzisa. Asi But handiverengi none of these things zvinhu move me, kuti nor